for tuning into Zim News Beat TV. Ruang Thomas. Andu kumba ndoku. Ombo jere ku baksen. Ahora usunungura seguro. Andu mungura dam kita se. Muno kutangali mpisa na kuruma. Andu makatangali mpisa no kuruma. Uribo boita prostate cancer. Anda wangu weta nundu prostate cancer ire. Akaita se mari 7 years. Oira prostate cancer. Wala jure. Andu nuboka wene jure chojere. Oyo afuneka kusanzisiwa. Anzu aya noda kurutsiswa. Ndo chindotanga. Anda kurutsiswa. Safari apite bana asanzisiwe. Muna motokari yakufambisa kwenda kumba wenyu. Anda utaenda panza parutsiswe. Muna mota ire kufambisa kuenda kumba wenyu. Vamwe vazhinji havana. Zvinhu ndafuna kumene. Zvinhu ndafuna mukatore tichosere pano. Pano pamba muoneke chiro chochitarira. Zvinhu ndaifana kuti muenda kutora tobvisira panapa pati panapa paita kuti pamba pawaridzi hazviite kuti tibvisire pano Amba azvinzwa topinda kumwe kwako tikaisa. tienda kumba kwako toenda kubvisa Tokutsudzura. tokusunungura Amba wanzere kutaura kwatateguru Ani muri kuzvinzwa here kutaura seguro. zvakanaka so zvizhinji ananga zvinotariwe tatandani musabwera radi yaZimbabwe yarari. anzi vazhinji vacho vanozoda vane maproblems avo angava urwere kana zvavanenge vachida kubatsirwa nasekuru munozoteera kuharare ndokurapai Abada kumaizana nezuva kuenda kwadoka. apada kumhanyidzana nezuva kusati kwadoka ndaine zvinhu handibvise kwasviba kubvisa kwakachena Ngaramuka apite asanzisiwe. Akasanzisiwa anango kana muntu ufuna kufurumira kukwachaira muntu kukwachaira achimaliza kusanzisiwa kana moto yavo patsogoro yavo yanenge nayo yanga ine rimwe mhuru. Alright, saka nayo iriko ndeyekuti ava ngachienda baba vaenda kurutsiswa apa handiti varutsiswa vamwe izvezvi vanofanira kutopinda murodhi vachananga pamusha vachipedza kurutsiswa mota yavo yopinda pamberi asi kuri mumashure toenda pamusha Tomaliza ngano. toenda kupedzisa Tsoka ngatogara chitomwa. toenda kupedzisa basa redu ikoko handiti Anzofara. manzwa here kutaura kwatateguru itai muchidaira wazukuru mazaramba makanyarara muzoita kunge wakutaura wegana Apa chakuyamba ukumanikiziwa ukakatiziwa. hanzi chokutanga mubvunzo wangu wandiri kukubvunza iwe Tomasi ukumanikidziwa here kana kuita zvokumbunyikidzwa kuti tiende kumba kwako Ina ndisivi zviriko ndakundomanikidza sekuti kana zviripo zvine zvakanaka. Unoona Fara ukatiudzira nezviriko paripedza tikuchita. ona matauriro yako muzukuru wakati hausi kuziva zviriko rakuita kunge hapana zvatikuita kunge takukumanikidza Danoita ngarakudzika mashure. Takupaidza so. Chabwino. zvakanaka So. Kwako ine ndipita ine. kumba kwako handichaenda Iwewe uchapinda nabazha vangu apita akaika ngoko basi pachana. uchaenda nevakomana vangu vandichatuma ndo vachaenda kusiya waisa hoko pamusha Basi. chete So Fara kuuza ukaramuka ufirise. shoko randikukudza kuti wakazongomuka futi uchibata zvinhu zvako wakufa Uri zvakanaka nokuti hausi kuzviziva handirambi tichingodzokera tichitaura chinhu hwani kubva masikati ese kusengarira kubwera mambo. toita kunge takudzoka futi kumashure Chabwino. Ramuka kuti vanhu apo tikutsudzura ndabvuma.
andi panza apa ndikusunungura ndabvuma ndaenda kurutsiswa panza akomana aenda kugadzirwa kona sekuru atoenda kuisa pamusha izvezvi ndatangira kumashure kuti titoenda panze andiroya umanikidzi usvina kunge chikonye anokumbira yakuti tikaenda asazviziva adaira kuti ndinoziva kuti ndikura saka iye kana asina zvinhu zvatitobisa ti andi patsisunga simuka yazikuru mukudza zvamutarera kana izvi zvokuita zvichitosukuna hanzi kana zvekutoti ndinobvisa ndinoparadza urombwa kwadoka kudai sanza ndidaro penangwe mapita unoma mutatatu muse unama mutatano umweko ini nezvifarini ini ndikona dakara nenyama kuyanganana kuti imwe mutakati vantu uri pebvuto mutakati vanhu mufuna kuita maborera maswera kutaaantani zvinene ine ndiri pebvuto hanzi nasekuru ini handina dambudziko zai zvirazikuru mabva pano mukaenda kumba kwenyu kuti motora zvinhu zvenyu muchifamba mugwagwa muchitaura zvisina nebasa nezvekufuka handifare nazvo wanzoya kune ukumva namaferekwa ndikuona ndiye itomeranana nemukomana wepadare aimukona mazibaba mazuva mukuonera akakinogara moto ubweresa zvinhu zvacho iwe hanzichenda unovhura mota utakure zvinhu zvese ndakumutandisa ngatakureka hapana munhu ari kubatsira mupei nzvimbo satambe neni ndin'anga ukupa zvipiyaniso zvekumasoa iwe dzoka pano pan'anga zvese chipiyaniso ugama kuchepiyanisa ndisi hauzi kochepia aiwa ndajaira piyaniso ndike zvangu vamuropa chienda kuti wabori habari ine ndakaenda kai iwe mzukuru kurumidza tozi zvako zvazvibviswa ndikuudze vangu nemutaura iwanzi nhokapira done hai ndikuudze zvamuri kutaura izvozvo beuraya pachire sekuru aite zvemadhishi munoisa ikoko kwamuri hai ndikuti bheura pamusoro iwe uri kukanda pasi Furumidza ei wena zvese ikoko takura zvese iwewe kurembedza iwe uri mukadzi nawe mamuna hanzi kana ndichikutarisa uri mukadzi kwandiri iwewe hanzi unonyepera vamwe vako mumhuri mako kuti uri bhuru
hanzi uri mukadzi guru ndini chete ta vura zipi tozibhedhiro ndingatite zvakanako vura zipi kuri bude ridhi racho to hauna kuvhura Kutamba nenani? Ndiri sekuru. Aiwa sekuru. Andiri sariziva kuti ro. Wani? Adikira. Azimbomirai. Kunemesa garasara. Adikira ndikudziva. Azimbomirai. Nongona kudzai zvezvo ngabona nazvo kandipa. Azimbomirai maya unogona kudzai. Usapete jira, utasende pasi. Usapete jira nungisete basi. Fura. Wakudedera. Oh, right. Tingachise beura. Oh. Mazuva bata chipo yenyu, mupambe mune chipo nyama maenderana. Chipo yangu. Beura mani wewe. Takaenda kana mzuri. Na upezera tai. Andina seku beura, seku da bre. Maya blare ngasaka manya. Andina blare ngasaka. Don't mind. No. Where is chipo yenyu kuni? Chipo yapita na yapi, ando bwezera. Garabas. Ini kana mjinona na nyamara ndiona na meso ndiona moya kutoki. Huyo basura huyo. Huyo mwenye nikiro naye. Wanako ndo nono. Anzi wanako ndo nono samzukura. Gauru mwa waro. Anzi waro ntama. Dobura. Ndikisa usukura. Ne. Kune chuza. Ndio kufanya manya. Anzi amri chuza sana manya. Kumida. Ari mashiro kuti nosomoka kuti adimuone. Ari mashiro kapedza munozosomoka kuti vari kumberi munogara pasi vari munogwadama moita kasiteti vamwe vacho vofuna kufugama vekumberi kugara variteera voita kufugama veshure momiri anyasekuya kufugami panhungu dzakwe kugamira mshiro kufugamira pirwe baya netsvimbo yepamusoro apa kawani kuti chioramba kwabaya unonzani itai Thomas Ini Thomas baba. ndikuda kuti uroyi wese upere Toda kuti uroyi hwose neuroga zvipere. chese chandakabata Chese chandakabata panyika zvipere tigare zvakanaka navana vangu ndigare zvakanaka nemhuri yose. nda kusunungura mhuri Toda kusunungura mhuri titenge dzimota mabhazi zvose. mugodhi wangu ari kuchera upenye Mugodhi wandiri kuchera ubude mari. Hanzi hapo magona sekuru. kana ndapedza wono munizorere chipo kana ndapedza wono munizorere chipo maoko vazukuru kana ndapedza wono Enda munizorere chipo kana ndapedza wono
Basket. Ah.
Hanzi isa tunakwenda niwe kumotikari mzukuru. Ndio waenda oga kumotikari kuone tochi yako, iPhone yako. Ireza iwe. Karibu hapa. Hapa ana phone ndio phone. Hanzi ana phone ndio baba. Anaka phone ka sirikake. Auna kuba kubi watambizwa. Oya reza. Reza iwe. Warendere na mamkono. Episemogo. Hapa tukaona nkani yanu hizi chiti amara iwe hizo zona Iko zvino vazukuru nawe basa renyu yapera. Iwe muzukuru iwe unonzani iwe? Thomas. Zvinhu zvozvona. una makati Une nharo here? imwe ndimi mabwera rikadiwe kutula gamba ikaufa nakushembera ngondodo Imi ndima nezvinhu zvenyu iwe mudzivaba watakura ndiwe kumota uchiisa apa tikakuti bheura apa ine tsvimbo yangu ndikabaya baya ndimandisecha pane mushonga wakaipa mushonga ndikaurapura ukabuda pachena mese makaona. Hamuna kuzviona here uko? Sema uko zikuru uko na iwe. Ndodo yaichezewa kuti yaita ndodo ndodo imene. Hanzi izvo tsvimbo yaisitaurwa kuti pane tsvimbo asi tsvimbo yacho inoshanduka. Ungafara? Mazvinzwa here vazukuru? Zvidachosewa zvaipatana ngochito asi ndodziverevere. Kana pane zvimwe zvaimbobviswa hongu zvaibviswa hazvo asi izvi ndo zvekupedzisira. Ungafara? Mazvinzwa here vazukuru? Hapa ningayangana paja kumsoro mfuna uchoka yafuna utama padoka. Hanzi ona iri kutorwisa kuda kubuda yakuda kufamba. Nguva yekufamba ndiyo ino kana kudzoka doka sezvizvo. Hapa ningayangana chitobvera pana zina rokuchoka hapa sipoje panga hapa. Hapa manisora ndimwe maika cha kumsoro. Chitobvera ningayangana pakunembo zina Wilson William. Hanzi nasekuru ndacherechedza patsvimbo yangu pane zita riri kubuda asi ndimi mauya kudare kwangu kuti ndikubatsirei. Dare renyu richarikurukura pari zvino. Pane zita riri kubuda apa rinoti Simon Pande.
na William. Asiyangana dzina William itakati na mundu mbozi nini nikayangana paradwende chitovera ikudwara chisino chitavindoveya Hazina sekuru ndacherechedza panhau iyi yandiri kutaura ya Simon Pande na William. Ndaona paita murwere anonzi William. Hanzi William ane urwere uri kunetsa paari hwaita nguva achishungurudzwa nawo uchiramba kupera. Ndaona William ane urwere hwekurasika njere. apa nkani imwe ya muno mmoja apa pada mwanangu Isaac pana mwanangu Isaac pomwe hanzi iyi nhau iri kuda kuita sekuda kufanana nedzinza randabva kunoparadzira urombwa uhu. Pane anonzi Isaac anga akapfugama apa, asi pane mumwe zvekare here Isaac. iwe Naiwe Isaac, unaita chimina hanzi wakaita chimina here? Chipini kana kuti makuna kuna. Kurara nehama, kuita bonde nehama. Wapindura here? nawe umene Hanzi kwete iwe. Hanzi kwete iwe. Asi ndaona pane mumwe Isaac. chabura kaseti sekane Hanzi zvakanaka, regai tisiye nhau iyoyo. Taona makatsikitsira pasi misoro munomusimufarira. Changamire. wadzora zvinhu zvomupwere wako Hanzi wazviona zvinhu zvemwana wako izvi? mukosha tuna makani Hanzi mubvunze kuti une nharo here? iwe mukosha urikopanza pamuita makani tangoranyi Hanzi Changamire mubvunze kuti kokuseni bai patani tichitanga kumbotaura dare rako waita nharo wai? imwe nkani ano napande ifunoti itaniziwe rifredade zvinhu zvimare Hanzi nhau yenyu Anapande munofanirwa kuti mubatsirwe kwazvo kwazvo kuti dambudziko rekurasika kwenjere kwemwana rigone kupera. Mazvinzwa here vazukuru? chitovheya ki oro paradzina chitamwindo mwanzake uponi chitabveya Hanzi ndacherechedza uyu William uyu ane zita rasekuru vake vakabereka baba vanonzi William. arikuponi Nekudaro hanzi uyu William uyu sekuru vaWilliam vari kurwara ava hanzi varipi? Varoi. mukoona vatenga Munokwanisa here kuvatora kuti vauye kumatare? Vaiva mudare raChangamire vakadii? Vakatokundika kuuya kuzoatenda dare raChangamire. simukai njoka yachoka ifuna kutiza Vazokwanzi simukai nyoka yabuda iri kuda kutiza. Ndo zvakaitira usiku. Ndo zvakaitira usiku. Aiwana foni yake. Waona kunani? Wazoiwana. Aiwa wapete muomwe. Aiwana. Sekuru apa sio? ana
Hazina sekundo datu mtore demo wazukuru. Mukatora demo. Hayi ndo datu mtore demo. Moenda kunza kamusha. Kana matora demo moenda kunze kwemusha uko. Motema na nambazi. Motema nedemo. Kana kutaka na mabwe. Kana kuita kutaka nematombo kana kuti danda Mopisa. kana chichinge chafa chinhu chimovesa moto mopisa. Mwanza fara. Marinzwa shoko la mgwagwa. Unaona iwe Thomas kundonzwa chete fara kuti wacheza fara kuti chitofu yake kuti ine ndachitatani kana kuti idzi apanda kupatsira fogoro ndikabwera ukabhagari Dash imijonzi americano dolari zvandiri kuenda kumatare kwangu ndakasara ndonzwa kuti kuno uri kutaura mamwe mashoko nekuratidza kuti uri kuda mabasa ako aya. Ndikadzoka kuno ndinokubhadharisa Dash imijonzi americano dolari 10,000 US. Madzibaba takuraina namba na tunguru maswano ai. Hanzi totorai boka renyu ramaikurukura naro riye mutakure mende munotaka namabhuo chife muvese moto mupise. Kosha. Bvunza ako. Pamusoro ndine more than 50 years. Pamusha penda ndambuwa kuti pane mudzimu akambobuda. Saka ndaiti kumbira kubvunza kuti iwo mudzimu wedu uripo here watiudzwa kuti wakatsipikiwa kana kuti mungoti kana uripo mangotita kuti ubudewo timbotaurawo nawo tiunzwe uzadzisewo zvatinohwa zvinotaurwa tichihwa kuti ndizvowo here zvaunoguma kana kuti ndizvo here zvikuitika mumhuri redu. Handisi kuti mungatiitirawo sekungokumbira vanhu kuti handizivo kuti tingaita sei nokuti handambohwa mudzimu wedu uchitaura kana kuona kana kuti Chigarewa. Urikuona mudzimu? Uri kupi mudzimu wacho? Ndaupawa. handitombozivi tongwa zvinonzi kune mudzimu. Sapa ringe. Hanzi saka hapana ka. Mudzimu ndine kandikureva. Hanzi mudzimu ndini. Hayi mudzimu ndini ndiri kureva pano ndiri kutaura pano dai paiva nemudzimu dai wauya apa wabuda pachena ndamisana nawe tabvunzana masuwo. Saka hapana vakafa vakazorora kwedu. Ukaranda kufuka. Hanzi mudzimu hausati wamuka kubuda kubata pane mumwe munhu. Mubvunzo wangu wechipiri sekuru vanhu vari kuda kutogwawo vakomana baba vachirwisana kuti mumwe anoti nani ndakubatwa umwe oti wabatwa umwe aita saka tinoda kuziva kuti vabatwa vacho vangani apa padare nekuti vamwe vari kuramba apa. Mubvunzo wangu wokupedzisira sekuru. Amen. apa nkane yano kuti wadoka Nhau yenyu vazukuru ingatitorere nguva nekuti kunze kwadoka. apa ndapata atatu Asi padare remudzinza menyu ndabata vatatu. ndachosera mmodzi Ndabvisira mumwe chete. mukadati zamaliza muzabwera zitatu Kana muchida kuti tizopedzisa munotevera kuHarare. iwaya aviri aenda wapata Hanzi vo vai vaviri vaenda vabata ana adama ana Adamu. asapa ndavaisa nembo Hanzi hati ndavacheka nyora here. Nyora zvinorevei? chabwino nyamurani madzibaba nyamurani nyoka yenyu. Madzibaba hanzi takurai chinhu chenyu ichi nevamwe venyu. Sekuru muridzi waene ndiani? Zvakanaka. Ndiye muridzi wenyu. Tsvaka chimwe chinhu chakanaka. Hanzi
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV.